Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Chatunga Mugabe akarova vanhu kuita vachafa kufamu yamai vake kumazowe. Chatunga Bellarine Mugabe, the son of the late former President Robert Mugabe, was recently taken into custody and transported into holding cells at a Concession Magistrate Court. He faces serious charges linked to a violent assault on the individuals allegedly trespassing the Mazowe farm. He is accused of leading a group of armed men, some reportedly carrying AK-47 rifles, who attacked security personnel at the mine. One guard was critically injured, while two others sustained serious injuries during the confrontation with the allegedly took place near the property of his mother, Grace Mugabe. According to eyewitness, Chatunga threatened police officers at the scene, achitovaudza kuti inini ndinonzwanana nevamwe vanhu vemapolitician ari pamusoro, hapana zvamungandiite, but apparently investigations are still going on. So ndonyaya iripo guys. Last week, I'm sure it's last week, madays adarika, Chatunga zviri kunzi akaenda kumaini kwamai vake akanorova vanhu kuita kunge vachafa, achidedzera kuti muri kuita inonzi trespassing. Vanhu vakaenda navo vanga vaine pfuti, mumwe wachona akatokovara zvisingaite, panogadwa panzvimbo pachona, asi inzvimbo yani yaGrace Mugabe. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi tichaura kudai Chatunga aenda kukoti nhasi, atoudzwa kunzi ngaapinde mumacells today. Yaitika musi wa1 2025. Handizivi guys tinoti kudii nazvo, asi ndonjaya iripo. Chatunga asungwa, avharirwa, aenda kukoti mushure mekunge akaenda nevanhu vake vane pfuti vakanotyisidzira vanhu kumazowe famu kupurazi ramai vake. Akadedzera kuti sei muchiuya panapa, munongoziva mega kupurazi kwacho hanzi kune gold chichi, saka vanhu vari kuzama kupindako. Thank you so much.